chingamidza imambo yotito pakati pedu nzou samanyana mugau takadaro zvakare tiri kuchingamidza changamire vari muno kwadotito nzou samanyanga toenda pamwe chete todzokorodza zvakare nevabushu vari pakati pedu zvakare setsika yedu tovachingamidza handei zvakare handei zvakare Tana kula ye, basi ata. Pamusoro changa. Amai vakabvuma pamberi pedare kuti vakanditorera murume uye vanga vachindisafisa inini nemhuri yangu vachidya zvishando zvandakashanda nemaoko angu. Vakakutorera murume wakavaona sekuti vakakutorera murume Vakabvuma pamberi pedare kuti ndo vakanga vari gerisi murume wangu. vaenzera ino murume wako Vakabvuma kuti vaenzera. vakati haifanira kupiwa iwe zvaifanira kupiwa iwe panguva wakazvishaya kirimu yako unodza kuti kudhara uchivogaire nzou kwanga kunomutanga wataija kudhara wokonei munomuziva kupofara kana mamuzvakutufana right baby titiro nyaya inini zveshuwa nyaya iyi ndakabvuma pamberi pavo tisati tasvika kuya kuno kudare ndakabatsirwa meseji namai yake ndobva vandibvunza nemurume wa pamwe chete ndosvika ndakasvika panguva yekubvuma ndikati ndokumbira ruregerero saka zveshuwa izvi zvakaitika asi murume akatora nguva achindinetsa semumwe ndandiri munhu wenyama tachokadi ndakakanganisa murume wangu ndiye akanga atanga ndikanganisira anga ane 3 years asipo ndozvakaitika ndibwajisa zvinhu okay yai kana mukapedza kuseka mongonyarara mambo votaura ari kumurume wako akadzokera kwamuri wakumukadzi wake iwe urugara ndogara muringa mombe waya nani hama yako ndina ambuya vangu varipo ambuya wake simukai aiwa pana munhu akambogara apa amai avasunda vasimuka meso yakutusi imi makagara pamusuwe ndakanzwa muchiti yakutambira pfuma ndiani wenyu imi ndimi hanzvadzi yacho ko ipi vanga vaenda zvapo munobvako nguva akakurira tobutaura nyaya nai mambo masari nengani orit but kana zvarambo varume foni yangu itauro ndakudiwa kubasa renyika rehurumende munosiya orit musimba nokunyora orit ndagamuchira right mazvinzo zvitaura munoora mukadzi wako wamunzo zvataura ane nguva yakareba sei asina bonde iwe unodhonza 3 years usingarariwe unozvionawo sei
unofonera kuti uya basi. Unofonera kuti yaundipe. Kana kutomutera. Ndinoenda kupemba. Iko murume wako ari kupemba padava clinic. Unotera ikoko kuti yatite bonde tese. Uya anotera kupi? Uya anobvera akaenda pamurego wakati nokuti pakabuda nyaya yake ndichimubvunzawo. Ndichimuti kose usina kumbobvira kuti titete ndikweretesewo mari nditere murume wangu. Mushure mekunge ndambomubvunza kuti muri kuzvifambisa sei? Hanzvadzi yangu anenge vasingave vakati ndinogara ndichengeta vanhu. Kana uye hanzvadzi yenyu achindida ndinoti handi tinoteswa. Unoenda kubvunza mumwe kunotereka here kuno mumwe mukadzi? Ini ndakanzoti pabasa apa kambani yemachaina. But ndikumbobvunza kuti kunotereka here kuno mumwe mukadzi? Wako murume ano mumwe mukadzi here? Handiti unoenda kumupa zvinhu zvake nenguva nokuti ndowako. Uye akakundwa chero pakati akabva unoti hapasina zvokuita wakupara ndokupa apa murume uyu ndopachi ende akachashuka. Right? Tinodzoka panyaya dzese bhozi. Saka uri kudei nokuti muchero muto wako wakajiwa. Zvisina zvinoti? 600. Une zvinhu zvinoti? 600. Ndiyo uri kuda. Hakuno kusvinda akakupa. Eh? Okay. Wazvinzwa here? Ndinotaura vanhu vemotikari vese vasati varinzi vapiwa motikari. Ndotaura navo vese baba wacho novana vachidotaura novavo vasati vaenda. Right. Imimi wanza zvataura mwana wako. Ndokubvunza mubvunzo chaendera mberi. Ano vana vangani? Ane 4. Ndokubvunza zvaari kuita izvi achitora makore achigara so unosvika kupi nazvo? Wadi kurara naye iwewe? Takagara pasi takazvigadzirisa. Akuuya here? Papa afona anga achindupwa off after 2 weeks. Hanzi? Andupwa off after 2 weeks. Baba akabva paipa machaina acho anzi vari kumuti wakanga watora nguva yakareba wakaenda kunyaya dzako. Mira ndobva ndabvunza iwe uri kutaura. Naiwe? Paukabva kuno pai wakapiwa bonde here? Pandikabva kuno hatina kuti tisati atouya. Ukapiwa bonde rakakugutsa? Right. Ko pamukazodzokera? Ndikuzvinzwa. Saka inini ndiwanda kuti uve tete akanaka. Ukambona kachitaura ndozvenga here? Ndokukumbira rudo rwomwari. Ende uri kutaura chinhu chokwadi, but ndokukumbira rudo rwomwari. Ramba uchimaintaina imba iyi. Handisi ukutonga asi ramba uchimaintaina imba iyi. Shuwa iwe wakajiwa zvinhu zvako. Hapana asina kutadza. Munhu akaundorimwa kana usina ndondikata. Kwanza zvakataura murume wako dzimunoma zvikanzi pandikamhoresana naye. Chinyarara akaimbonyarara futsake waya. Hanzi pandikamhoresana naye kudai sozo. Hanzi ndakabva ndadzwa. Ndakabva ndadzwa ropa richiita sei? Saka ndikabva ndatononokerwa. Saka ndikabva ndoti kana judgment ndakupa ndingai chinyarara. Sure akaita zvinhu zvako but wati uda mari 600. Chandakuzviitira izvozvi ndochacha. Chikonzero chikuru chinenge chishoma. Vakadzi vamwe vanotekesa miri yaunokusaziva, vamwe vanotekesa nokuda. But hauzobhadharwa zvawataura. Ndarema mambo mune mutemo wazvinzwa. Unobhadharwa 250. Wazvinzwa. Mari yacho unaipiwa 1st of November unopuwa ino, end of November unopuwa ino, wazvinzwa, end of December unopuwa ino, wazvinzwa. Chandoda kuudza murume wako ndiye akadya muchero usiri wako. Kana maanogara kuvillage usapopote, usataure, usadii siyana nozvakawanda. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Chakanaka kuita zvakaita sei? Zvakanaka. Wauya muno titanga kutonga. Namanje zvatungotonga zvakasiyana here. Ndiri kubvunza iwe.
zvokubatanidza vanhu. Imwe nyaya ndauda kuudza yekupedzisira. Munhu kwaakabatiwa nezuro kunonetsa kukusiya. Ndozvandada kuudza. Tora imbwa, sungirire tambo pamba kuti iwe itamushi. Paibe ndakambokutsiura ndichiti muregerere pati zvino ndikukuudza zvokuita manje. Ranga. Sungirira. Kuno vamwe vacho vari right vanobatsira. Vanoti ukaenda kuchinganga chiri kugadzira tumachira twenyutwe chobva chati kana ukaenda ikoko kuno mumwe wacho haizomira kuti ikoko. Wanzaka. Asi pamwe pacho unobva wafa umusiya akadaro zvaparara. Saka zvimwe zvacho unosonzerera. Ndataura. Wazvinzwa? Zvinoda kuwedzewa. Iwe gadzira imba yemwana. Kana wanetsa unotoa uchikwiza uri mukadzi chitodaro. Dismiss. Kuda kutaura. Ne. Pane nyaya dzakadai toziva kuti imba hainyatsogarika zvakanaka. Takutoda kunzwawo kune murume kuti muzukuru wangu akamukanganisira. Hachichava chitukise here mukati memba okuti muzukuru wangu anozosvika pokubatikana kana kuzosanganawo nematambudziko nokuda kwomurume wangu. Nozvakaitika izvi nokuti muvhurei. Mambo wako ndiani? Ndiripo kana zvanetsa unoya. Wanzwa ndichitsiura kuti usatuke. Siri kana murume wega asatuke bhozi ndiye akakonzesa kuti utyiwe. Uya akamutakurira motikari kamurume wako. Vakamhoresana kudai ndobva aona kuti oininiwo magneti yabata. Ukamboona magneti unoiziva. Ukaikanda pano masindisi eno manyaketa sei? Komba ndozvakaiti. Saka uda kuti anamire pa. Akakundwa. Bhozi ka. Kunobikiwa sadza ero. Titore kasadza tukupe iwewe. Kana chigumwe. Damn it. Bye.